Right, masters of social media, man, no square and chona kutinyaya dzirikufamba sei. Aiwa ndine prayer vazukuru. Aiwa pane prayer ndiri kuda kuti muite kuzvinzwira mega. Handisi kuda kuti nditaure zvakawanda pamusoro payo. Asi chekutanga kana usati wa subscribe, chingo subscribe, turn on your notification bell kuti every time we upload a video, you will be notified. Inzwai munamato anamatrove ama 2000. Aditi ama 2K prayer iri kutevera vazukuru. Tizvinzwire tito amen kana vapedza kunamata. From Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle, much love. Kuti nyama ine zvainoda, mweya une zvaunoda. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Zvirimo musoko renyu Mwari wamasimba ose. Kuti munhu anofanira kumwa patsime rimwe. Asi Mwari wamasimba ose masikati anoti nenhamo. Never never da wakabere kwa kuma 2000. Awana kuverenga shakanaka gwaro iri. Pawaka anza uti munungamwe patsimwe rimwe. Wakatanga kuyamwa nengo. Wachiyamwa wakazi kusikarudzi. Wachiyamwa warumesa wanoyamwa mapolipop. Mwari wa masimbose tika dzokera kusokorengi. Tika tanga kwa wadzidzisa wanasi wanaya wanana mujuru. Nasi unawa kunzwisisa kuti kumwa patsime rimwe akusi kumwa panhengo. Tinokutenda baba, makatirangarira muAfrica ino. Mwari wamasimba ose mukatipa mhandaraidza tinadzo pano vakadzi vedu. Kunyange nekuEurope uko vanovachiva, kunyange musoko renyu Mozisi. Wakauya akatora Zipora muno muAfrica zvichida akamutora kwaseke kumayambara. Kana kuti mupamwe akamutora kumafuradona, pamaka mtora kwa manoti kwa jiri. Asisha tino ziwa ndeche kuti Zipora, hanzadzi yedu muAfrika uyu. Akakwanisa kuimbisa muranda wenyu Mozisi mananga kutapira. Tinotenda baba, tinotenda. Imi mwari mwari anotire gerera. Taka kutadzira nguwa ya kawanda. Taka kutadzira baba, taka kutadzira mkusa ziwa. Asi makati shanyira nesoko renyu apo pataiparidza nezvomweya tisingazivi kuti kune zvenyama. Mwari makaita basa makatiregerera. Pataifunga kuti vafundisi vanhu vatsvene vasingaridi. Asi takazoona kuti vafundisi ndo vanonyanyisa kuda nokutodzidzisa. Mwari wamasimba ose taiti varevhu venyu ava vaiti zvenyama. Tazvinzwa pano kuti ruoko irworo runomadhonza ndo runotinamatira ini muri mwari wedu mwari wamasimba ose ndakafara nekuvariya pandakaenda nedambudziko rangu kwamufundisi ndichivapa vachigutsirira musoro ndikafunga kuti vari kundinamatira manheru pandakateerera pahundo ravo. Asi makanzwa vachirova ndimi vakashama kwakuteerera kwakunzwa kuti hakusi mahosi munamato.